Ngiyekuthi mama vangu vakawana munda wavo 1973 kufya kusogara muno ku Ngondo village. Mother, ndimai, ndiwa sina baba. Baba vakashaya. Na vakawana munda vanga sina baba. Vakawana munda vanga vaina baba. Okay, so ndi baba vakawana. Vakazosira surviving spouse. Baba vasati vashaika. 1979 kwakaita hondo. Baba vangu vanga vari mupurisa. Saka shainita kugara kuno vakabva vaenda kutaundi vese na mama. Mama vanga vaine pamuviri. 1983 March, mai vangu ndobva vabatsirwa vana ma twins. Saka shakava torera nguva kuti gore iroro vadzoke kumusha. Vakazodzoka kumusha 1981. Vadzoka vakawana baba vakelebu. Vafenza makandiwa maviri munda mama baba vangu na mai vangu. Vaka pamwekona vakadyara ma banana nenzimbi. Saka baba vadzoka vakataura na baba vakelebu kuti ko zvaita sei. Baba vakelebu vakati ndaifunga kuti hamusi kuzodzoka. Havana kufuka na vakawira. Baba vakelebu vakabvisa waya yavo. Vakati ma banana nenzimbi handigoni kuti bvisa nhasi. Chiendai uko kwamuri kuti makasirwa garden. Na ivo vama gombosi. Kana magadzira garden yenyu, muzotora nzimbi dzenyu ma banana munoisa ikoko. Baba vakelebu munanga neutano wanga usina kuita zvakanaka nguva iyoyo. Baba vakelebu vakashaika. Vasati vagadzira garden iya. Baba vangu vakazoshaika osvikapi. Kwasara mai vakelebu. Tiko chibvisa ikazvinhu zvenyu zviya. Mai vakelebu vakati handibvisi. Takasiiwa nemurume wangu zviripo ende munda hausi wenyu, ndiwa ma gombosi. Magombosi wavanotaura uyu, anga ane bindu rake. Ndofunga rangariri tikatarisira tongoti about 55 to 60 meters kubva pane munda wa mai vangu. Munda wa mai vangu hauna umwe munda wakabatana nawo. Kunze wakabatana ne road inobva Ngondo village ichienda kuChemowa. Inofamba nevanhu netsoka nengoro. Pobva paita chi plain pasingatomborimwi zvachose. Paiita mvura. Saka zvakadaro. Vakati ini handigoni kuti ndibvise ruzhowa rwenyu nematanda enyu. Bvisai mega mobvara nematsime enyu ndozorima munda wangu. Havana kuita seizvozvo. Ende pakagara pakadaro, havana kurima. Mai vangu vakati handikwanisi kubata zvinhu zvemunhu. Gore ravachabisa zvinhu zvavo ndopandicharima. Zveshuwa havana kubvisa. Vaenda kumusha mai vangu kwaserima kwagutu. Akasara akachera rimwe tsime zvekare. Kelebu vakati ko chii. Ndikati ndakasiiwa nevabereki vangu pano. Mama vakaenda kwaSabhuku. Sabhuku vaudzwa nyaya iya. Vakati vakauya vakaona zvechokwadi. Kuti hamukomana akashaya. Kwekutanga tanga sabhuku aimbovapa vakataura nyaya yacho kanzi imimi bisai ruzhowa rwenyu. Mai vati vasati vashaika zvese nematsime enyu vharai kuti vakwanise kurima havana kuita seizvozvo. Sabhuku varipo ava vaudzwa vakaenda kunoona zvechokwadi. Zvikanzi mukomana uyu akashanda akachera matsime akaisa ruzhowa. Saka akashanda imimi gogo chingorimaiwo muchiguma apa achidai. Gogo vakati aiwa munda ndewangu. Ini handina kushanda. Ndakapegerwa kamunda. Pakaitwa makontwa aya anzi makandiwa. Ende handina kuraudzira handina kudii. Ngandidzosere pangu pakanangana neni. Zvakakundikana seizvozvo. Vauya nevanhu vavo vaishanda navo ivo sabhuku. Pakazobva muwani mupurisa ndiye akazoti aiwa gogo vanoziva paive ne garden yevanhu ava irikunzi irikudiwa neapa. Gogo ngavatiratidze. Zveshuwa gogo vakaenda vakati yaitangira apa ichigumira apa. Tichibva apa pamwe pese apa pava pasingarimwi pakasiiwa pakadaro. Ini munda wangu wogumirawo apa. Zvikanzi tataura ndizvozvo. Gogo vakati aiwa chindipai tsamba ndiinde mberi. Clever sicha akati chero mukapihwa tsamba magara muchangodzoka kuno kwaSabhuku. Hamuiwini. Vakati hazvina basa. Zveshuwa sabhuku vakapa mama vangu tsamba. Tikaenda kwaHeadman. Taenda kwaHeadman zvikanzi mozouya svondo rinouya nechina. Tikaenda kudare ikoko. Headman vakatonga sekutonga kwavo vakati ichokwadi iwe mwana
baba wako wakamboita munda ere ikoko zvikanza vana zvikaisa kachino kunetsa chii wakadi kutaura na gogo kuti gogo ndoda kuita garden ndoda kuwedzera ndipeiwo apa handifungu kuti maipogana pano kuti uite chisimba iwo vatuka gogo garden munda ndewa gogo saka iwe chinda unovhara matsima ako ubvise ruzuwa rwako haana kuita seizvozvo akatouya akatowedzera akatonotema miti akawedzera nekuya kumwe kwaanga asingasirimi kurodhi inobva kungondo village ichienda kutemoa akanosusa akavhara mai vangu vakati konai sabhuku ko chionai zvakuita munhu uya zvekarezve kana sabhuku a zviripo ndo zviripo izvozvo mambo ndobva vati imimi sabhuku chiendai nemawitness kana rodhi yanga isipo iri munda magogwa ndobva vauya nevarume vaviri vakauya na vakanzi vanowitinesa kuti rodhi yanga iri munda magogo ndiani pakaita master mugandani na tinda seula tinda what is around 35 years I think na ivo vamaster mugandani sabhuku ndobva vatora hoko ndobva vaisa mumunda magogo chaimo ndikavavinga kumba ndini ndikati sabhuku makakurira muno imi takakura tose imi mama mukomana atikure ndichiri musikana mudiki taifudza mbudzi tese uku ende hapana mburimwa makore ese apa irodhi yangachingofamba ichinda nevanhu kuchemowa mune chokwadi here nezvamaita zvikanzini kana ndatumwa muda kuti ndidii ndisabhuku ndikati aiwa mungadei mataura kuti imi muri kufakazi kuti apa paive mune chokwadi here makavanyoresa pasi in black and white kuti ndo zvamataura kuitira mangwana iko zvino imiwo murimo munyaya yacho nokuti imi mafakaza zvinhu zvisiripo asi takakura tose kanza ndaigodii ndiwo nyaya iripo vakati vachindipai ndida kuenda hangu kwamambo secretary waheadman mike akati ndichakupai tsamba asi iko zvino handipo 1 week yese ndichakupai tsamba yekuenda kwamambo wiki yaikapera tikabata yechipiri uripi zvikai ndichakupai ndikazomisira meseji 2.5 weeks naiwe usingatipi tsamba yekuti tiinde mberi nokuti satina kugutsikana zvikanzi ndati ndichakupai haana kutipa mwedzi bhago kusvikira sista vangu ava vazomuponera vakati naiwe chii chiri kukuremera ndaakuchitaura namambo naedman zveshuwa vakafonera vaedman vachibvunza kuti handizivi zviri kuitwa nemukomana wekuti sirikuda kuinda mberi ndizvo muri kuzvizivawo here kana kuti ari kuita zvemusoro wake zveshuwa mambo vakati ndichataura naye hatizivi pavakataurirana vakasvitsana asi pakapera futi mazuva anokwana vhiki akazouya nayo musi wa30 this last month iyoyi asi yaakauya naye akanyora zvisirizvo akanyora kuti akauya musi wa16 judgment yakaitwa musi wa16 hearing musi wa16 zvinova zvinhu zvemanepo zviripo ini hangu ndichizviverenga ndichizviona handitongi mhosva zvangu pandakatongoona kuti hazvina kufanira zvo ndosaka maona takauya kuno mambo so judgment yepaedman iri against imimi yakanyora yacho hongu madates aripo hazvi hano besides madates torera judgmentchitongo chachoyakazouya yakazoita in favor of him judgment yekutanga was in favor namama yechitu vakati inini kana ndakahuna nyaya yangu yekutanga yacho iri kupi ava vakangotaura nemuromo kuti gogoendai munogara pasi muri memunda wenyu iwe enda unobvisa ruzhowa mumunda mambuya kana une pauri kuda kurima enda unogara pasi nambuya utaure navo kana vachikuwedzera vokuwedzera asi zvawaita wakanganisa wavatuka akaburitsa $5 padare akati sori gogo nekukutukai kwandaita gogo vakati kwete mari yako handidi handitori havana zvinyorwa zvavakatipa takazvikumbira kuti tizviwane zvinyorwa izvozvo asi takakundikana kuzvipiwa okay mabedza anto vanga vamboita question kune gara mirai iwobvunza wakagara kana une mubvunzo wada kubvunza kuna vangu vati zvavataura zvisirizvo zvivabvunza vakagara vakamira ya mubvunzo wangu wekutanga kuna vakashaya baba vakadii kutaura ivo kuti vane abvunze direct maka vakashaya baba vavo baba panhambo dzababa vavo uku makadii kutaura naye pakataura kuti vane zvikwereti zvavo kana vane nyaya dzavo makadii kutaura ipapa
kune zvimwe zvikoro zvakataurwa ipapo zvaireva kuti zvipi nezvipi kana baba Charisi vakati vane mukuru wekechu vakagira baba ndiye dzimwe idzo saka vangadai vakati uya nelengo dai vakataura ipapo nhasi mungadai muchiti kudi saka inongonyaya kuti chiti vangadai vasara pamariro vanonga kuzvitaura zvakazikanwa ale hallo baba yes hallo ndutaura nemi hallo netwe ndato anonyampia all right it's okay kunzai kana uchiripo kunzai mumbudzo ya kuti mumbudzo wangu ndi zvavanga vachitaura utati izvozvo isteme iro zvino iteme kwese netime hausina mvunzo garai basi simuka nyaya wainzwa kana kwataurwa mastatements akawandisa anokupa kuti iwo one of the sometime panyaya iyoyo wakaita wanga watenda kuti kubudzishwa mudando wenyu ndine urombo kwapa $5 pakataurwa zvenyaya yekuti makaenda kupi mukanodzonzisiya mungadii mukasiya all those cases dinoratha kuti kwese kwanga wachibva kwanga wachitenda kuti munda wasiwana ndozvangadai vavunzevavunze zve ava vazive kuti pa10 pages wavunza wanomubvunzo kuti wakadii kutaura munhu akafa zobetserei izvozvo kudai saka zvazvinoreva mainzwa kuti kana ukasabvunza kweseni yaunenge ichikupa mhosva inova ndoine iri kukupa mhosva ukasaibvunza isu tinongoidhima kuti iichokwadi ndozvinoreva mutemo izvozvo isu tinongozvitora kuti zvaasina kuvhunza ari kureva kuti zvimwe ndoziziva ndati wani bvunza zvose zvawapomedzerwa zvimhosva panyaya yako ndizvo ndataura no dara ndichitaura hako nyaya yako chiregza zvokubvunza because tatofuura stage nyaya yakataurwa chitanga vakaipotera ndikaenda kwasabhuku tikadaniwa tese nakivo sabhuku akaedza kuti yananisa ivo havana kunzwisisa ndikatsokera zvakare mutsukutaura ikoisaite samari nekesiatibizo kusamaraisa nyatsoda kuti avanzve mashoko avo kuti kana vane mubvunzo vakwanise kukubvunzawo makakati vakatiyananisa vakadii vakakuyanisa isi toda kunzwa paunoexplaina panobudisa ubo kuti gadheni ndeyako taura kuti gadheni ndeyako sei zvinhu zvatanga 1973 tangira kure kunonguka kunongo ndisi takuda kutonzwawo nyaya yenyu handidhika hatisi kuzari gadheni wakaiwana sei tanzwa side ravo ndidhika so iyo chiexplaina mawaniro nematoro anofunza baba vakaiwana sososo ava vave nemubvunzo against zvaunenge uchitaura izvo sezvawaita havachitsanangura vachiti vakaisia ona sekuruva ndomazira ndita pagadheni iya baba vashaika taangoramba tichingoshanda gadheni tina kumboita madisputes nambuya nagadheni zvakazotanga gore rapera vambuya vakuti gadheni ndeyavo sendokunge ndachera mvura mugadheni makabuda mvura yakawanda inini musomaonera ndindakwanisa kuti mbuya vanoda uri ariko vanogara vana mvura toda kukubatsira uchitaura zvinonzwika mudani
1997. At that age, Saka Pengar Matari is only after Nam Watokan. Ah, then you need to see what was that. See, that's not all right. That's fine. You were saying Murukin, Murian, Panaban, and Varipan. Oh, one was a little bit. That's why they were more in the hour. And that brings them. So, put our own quite a go. Put the Mundawao, our Napo gun runner named Mundawo, Papani Road. You will wait up with you for Monday, they're going to take that in Bandago. Egati, so that you will get to put that in Rapura. You're a caravan. One of them was off with the and you teach a coaching people, pans and we are go. Pans and we are go back, panic back in young, much to go now. So, can you explain further? One did the boss and the rounds is a year. I'm going to go to the house.
Pane mpurisa, iyo garaba,
ndozoita eh mupurisa manodaidzane sabu kwedoti iwo ndinotora sabu uya naye avozodaidziwa ona matogara kudara mama ne kuti makararamisa hatizivi totaura nyaya dzisi it's not fair game inini kana une nyaya ukayoka mhangara nyaya pano handitodi kuti urare pano handitika kana ukanzi uri musungwa handitodi kuti urare pano because uchatochibuda wamuwageza watsukira watomwa netii pamwe handina kutombotaura nyaya yako musi uyu wamhangara nayo rotosvika vakaya nezuva varara pano totonga game takutaura nyaya yazvi serious ndobva ndatoona kuti auri wrong atorarako atogeza akawatopuwa mvura yekugeza zvese it's not good iyo haisi mhosva yako angu handipiwe is your fault but imhosva yekuti matare haafaniri kushandira ane achishandira achipa advantage kune umwe so that judgment I want to consider that one is a fair judgment we have to restart again to know what exactly took place and is it background if in so doing we need to bring Madwan vedu ikoko for land site visit tizoona togara tiriko toda kuti vane pfungwa dzakapinza vanenge vachitaura vanenge vachidii toda kuvaona vari ipapo mwataura mazero akumataura zvakabhenta vane rekodi iripo why nyaya idzi dzinobvuma dzaenda kumakoti imoenda kukanzuro ikaenda kukoti kanzuro ikaenda kukoti koti haina havana mandate yokupa judgment yeland vane refer kukanzuro ndidio so kanzuro ndokwatinenge tiri machiefs emugoko 37 tetriko nemakanzuros ndokutaurwa nyaya idzi zvinobuda ikoko ndozvinoshandiswa nekoti setrue recording kana setrue judgment saka handikwanisi kuzoti ndava kucancel nditaure nyaya yeland yekwangondo yandisina kunoona ndidika ndofanira kutaura kuti ndakaswa ndikaona gogo vakajambira mugadheni yemufana kana kuti yakajambira mugadheni yagogo zvakamira zvikati and at the end ivove kanzi vanogona kuti nesu takuda kubvisa timu inotoenda kunoona nzvimbo iyo zvinoitika izvozvo zviri possible so handifaniri kunowanikwa ndichibvunziwa kuti mangotonga nyaya musingazivi nzvimbo yetu makaita so what you do both neni munoona secretary unoziva kuti tinofamba sei kuti tisvike ikoko then after that now tozoyatisa judgment yeland mazvinzo good saka kunosara to the rest tobuda motaura nasecretary then to move forward vafakazi venyu vaya tozovaona vari ikoko tinongoramba tine mubvunzo mungatipa vafakazi kuno still tinoramba tichingobvunza kuti zvakamira sinoti nzvimbo yachitesiraisichiendaiobuda pasi